Just tell God this morning.
Batibatane pamimbi watakura kuipa Yesu. Haleluya. Watakura iku kuipa Yesu. Amen ikusi kuipa kwa ukaripa Amen.
kumendere bosata maya reta maya hatara bosa maka naka maka naka maka naka Jesus. Makanaka hakuna wakaita semi mangwanani reta maya
ukuboko kuna Jesu ururune murizo. Tindai Mwaru wa masimba ose mangwana nano taungana sevana venyu baba. Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, notenda baba amuna kutunganizira pasina baba simwari munazo zvamunoda kutaura mangwana nano mwa. Tinokutendai Mwari wa masimba ose nekuti mune vanhu venyu changamire baba. Tinotenda Mwari wa masimba ose kuti mune vanhu venyu mangwana nano Jehova. Taurai zvamunoda baba, dzidzisai changamire mangwana nano Mwari. Tinoda kumira sezvamunoda, tinoda kufamba sezvamunoda imi Mwari wa masimba ose. Mangwana nano Jehova, rumbidzwai Jesu. Tinokutendai mweya mutsvene, tinokutendai mambo wamadzimambo. Jehova, zita renyu ngarikudzwe Mwari wa masimba ose ba. Tatenda baba, tatenda mambo wamadzimambo. Munodurura mweya wenyu pakati pedu mangwana nano mwa. Pamusoro penyama imwe neimwe baba, tishandurwe mangwana nana saro mwa. Baba, tatenda Mwari wa masimba ose, muri Mwari vanoda, muri Mwari vanoda mweya yedu Mwari. Tatenda Mwari wa masimba ose. Mighty God, tinokutendai mutsvene, musiki wedenga nenyika, mambo wamadzimambo. Makatida Mwari wa masimba ose, mukaroverwa pamuchinjikwa. Nasi uno baba tavakunzi vana vaMwari. Tinokutendai nerudo runoshamisa Mwari wa masimba ose. Muri Ishe vakatendeka Mwari, muri Ishe vakatendeka baba. Mazvita Mwari wa masimba ose, Mwari vasingaunganidzire vanhu vavo pasina baba. Asi Jehova Mwari wa masimba ose, muri pakati pedu mangwana nano baba, muzita raJesu tinokutendai.
Mwari wamasimba ose tinosumudzira zita renyu mutsvene. Heavenly Father, may your name on high be glorified. Tinokutendai Mwari une nyasha zhinji. Tinokutendai Baba nerudo rwamakaita pamuchinjikwa mangwanana ano Mwari. Oh Almighty Father, we give you all the glory, Lord. Nyasha dzinoshamisa Mwari dzamakatiwanira Baba. Ndatenda Mwari wamasimba ose tisatakusivai Mwari, imi Mwari makanga matina Baba. Mutsvene kudzwai mangwanana ano Mwari. Father God Almighty, may your name on high be glorified. Father Lord Jesus Christ, nokutendai mangwanana ano mutsvene. Mazvita Mwari wamasimba ose, tatenda nevakuru nevadiki Mwari. Nyasha dzinoshamisa Mwari dzamatitira mangwanana ano Mwari. Tiri muimba ya Mwari, iyemi Jehovha Mwari munesu. Tinokutendai Mwari wamasimba ose. In Jesus' mighty name we pray. Lord God Almighty, we give you all the glory, Lord. Hallelujah. Glory be to God. Amen. Tinotende pamberi paMwari wamasimba ose mangwanana ano. Indinotenda kuti hapana chimwe chinhu chataunganira kunze kwekunzwa shoko raMwari. Kuti tishandurwe muupenyu hwedu kuti nerimwe remazuva apo Jesu achaonekwa mumakore tigosangana naye. Amen. Saka tinotiende pamberi paMwari wamasimba ose tingoti Mwari shoko renyu ngaridurirwe sezvamunoda. Ivo Mwari vanotaura vachiti haridzokereri risina kuita zvavanenge varituma. Saka tinoda kuti Mwari wamasimba ose shoko iri ngariumbe upenyu hwangu pazuva ranhasi. Shoko iri ngarindishandure ndive mumwe munhu ane pane imwe level yekubwinya kupfuura zvandauya ndiri pazuva ranhasi. Chingava chinhu chakaipa kuti nhasi tigodzokera tisina kubata Mwari zvavari kuda. Mwari wekudenga ngavatiitire zvakanaka mangwanana. Ndoda kuti mumwe nemumwe uende pamberi paMwari wamasimba ose. Increase your expectation of the mighty God. Kuti vabate pakati pedu. Ukumbire Mwari kuti vataure kuupenyu hwako. Specifically to you mangwanana. Baba tinokutendai mangwanana. We thank you Almighty God nekuti mune shoko ramunoda kureva pakati pedu. Marongedzera muranda wenyu mangwanana Baba. Furai nzeve dzemoyo yedu Baba, furai meso yedu Mwari wamasimba ose. Tinokutendai neshoko risingadzokere kwamuri imi Mwari, asi richinge rabata basa sezvamarituma Mwari. Mighty God, tinokutendai Mweya Mutsvene. Tatenda Baba neshoko rine simba pakati pedu. Taurai izwi rine simba, taurai Baba, tateerera mangwanana ano Mwari. Tipei mweya wokunzwisisa Baba zvinoreva mweya kukereke mangwanana ano nezita ramambo Jesu weNazareta. Tipei mweya wokunzwisisa, tipei mweya wokugamuchira nezita raJesu weNazareta. Tishandurwe Baba mundangariro dzedu, tishandurwe Mwari wamasimba ose mukutaura kwedu Mwari, tishandurwe mwanakomana waMwari mabasa panyika ino Mwari. Jehovha Mwari wamasimba ose, rongedzerai Baba mudziyo wamatendera pazuva ranhasi. Shongedzai muranda wenyu Mwari wamasimba ose ngazodzwe Baba kuzodza kunotyora majoko euranda. Vanorwara vabve vaporeswa pazuva ranhasi. Vakatsikirirwa nemweya yetsvina Baba vatsikinurwe mangwanana ano Mwari. Tinotenda Baba kuti hamuna kutiunganidzira pasina. Tinotenda Mwari wamasimba ose kuti munoda kutaura kwatiri Mwari. We give you all the glory, mighty God. Mazvita changamire, mazvita mambo wamadzimambo. Taura izwi rine simba. Taura zvamunoda Mwari, tamirira Baba, tateerera mangwanana ano Mwari. Glory be to thy name, Jesus Christ. Glory be to thy name, Father. We glorify your name, mighty God. Tinokutendai Mwari wamasimba ose nerudo rwenyu muzita raJesu. Hallelujah. Glory be to God. Amen. Ndingaitende zvakare pamberi paMwari wamasimba ose mangwanana ano nekuda kwevaranda vaMwari Baba namai mufundisi yangwa. Tinangonamata kuti Mwari ivai navo kwavari izvozvi. Mwari vashongedzei zuva nezuva. Pavanomira vachishumira, anoint them in a mighty way. Ngavarwirwe, ngavapiwe simba idzva, ngavapiwe utano pakurarama kwavo. Ngavapiwe simba reumhandara nesimba reujaya. Ngavarwirwe pahondo dzavo dzavanosangana nadzo. Tingoramba chingorangarira muranda waMwari kuti yevo pavanomira pamwe pavanomira pano, Mwari vadurure shoko ravo kuti upenyu hwevazhinji ushandurwe. Tinotenda Baba munyasha dzinoshamisa. Mazvita changamire. Glory be to thy name. Manderi tarabasando rokoroboshi atarabaha. Musiku wedenga nenyika mambo wamadzimambo isho wamadzishe ose Baba. Tinokutendai nekurangarira varanda venyu Mwari. Shungu dzavo Baba ndedzekuti vanhu venyu vaitiwe zvakanaka nemi Jehovha. Varangarire izvozvo Baba, vasimbiswe Baba. Ngavarwirwe Baba pahondo dzavanosangana nadzo Mutsvene.
tinonyengeterera baba changwa na mai changwa mangwana nano mwari nevose vavanoshanda pamwe chete navo mwari ngavazadzwe nesimba remweya mutsvene baba. Tinokutendai mwari wamasimba ose nekuti munoda vanhu venyu Jehovha, makatumira vafundisi vari pamwoyo yenyu mwari. Tinonamata mangwana nano mwari, ngavashandurwe, ngavasimbiswe, ngavagonerwe nemi mwari. Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, vose vavanoshanda navo baba tanyengeterera uvepo wenyu mwari. Tinonamata muzita raJesu weNazareta. Muri mwari vanonzwa munamato, muri mwari vanorangarira vanhu vavo mwari. Tinokutendai baba nekuti pamuchinjikwa makavinga muno mwari. Tatenda mwari wamasimba ose nanasi baba, tinokudai Jehovha, tinokudai baba mangwana nano mwari. Tinokutendai mwari wamasimba ose nekuti pavafundisi vari pamwoyo yenyu mwari. Vasimbisei mwari, ngavapiwe utano, ngavagonerwe nemi muzita raJesu. Glory be to God Almighty. Glory be to thy name, Lord. Mupo mfundisi gujutu Mike vaende pamberi pamwari wamasimba ose mangwana nano. Tose tichitenderana. I believe today is another day the Lord has made. Glory be to God. Amen. The Lord God is going to speak to us in a mighty way. Mufundisi gujutu na matai minde pamberi pamwari wamasimba ose tivene a very powerful service mangwana nano. Tinokutendai changamire, tinokutendai Jehovha. Ema ukumusoro kudenga, tinoya pamberi pechigaro chenyu nenguva naino. Matiunganidza baba sezvo manga makaronga. Temi manga muchiziva kuti pazuva rino ranhasi tichange tiri pano nenguva dzino. Baba munazvo zvamakatirongera nezvamakatirongedzera. Nemushumiro wanhasi baba ukumusoro kudenga makamurongedzera shoko rine chokuita nemumwe nemumwe ari pano. Moda kutaura kwatiri baba, moda kutaura kumweya yedu, moda kutaura kumwoyo yedu, moda kutaura kundangariro dzedu, moda kutaura kuupenyu bwedu. Saka ndiri kunyengetera nenguva nayo ino baba, tine zita raJesu Kristu mupenyu. Irori shoko ramakarongedzera Jehovha ngarirege kubvutwa nevakaipa, asi baba ngariburuke semarongero amakariita. Ngariburuke Jehovha wamasimba ose semarongedzero amakariita nesimba riri mukati meshoko iroro. Nokuti Jehovha sekuburuka kunoita mvura pamwe chete nedova, shoko renyu zvakare kana richinge raburuka haridzokere kwamuri risina chiro kusvikira razadzisa zvamunenge marituma. Pane zita raJesu Kristu mupenyu, wakaipa ngaashayiswe mukana mukati meungano ino. Wakaipa ngarege kuwana nzvimbo mukati meungano ino, musevhisi ino baba, nezita raJesu Kristu mupenyu. Uvepo hwenyu tiri kuunzwa, uvepo hwenyu huri muno, uvepo hwenyu ngautonge, uvepo hwenyu ngaubate, uvepo hwenyu ngaufambe fambe mukati menzvimbo ino. Mubate mumwe nemumwe ari mukati memba ino baba, nevamwe ari munzira vachiri kuuya. Pavanopinda mukati memba ino, ngavasangane nesimba renyu, ngavasangane nezodzo yenyu, ngavasangane nesununguro yenyu, ngavasangane nokuporeswa kunobva pamberi pechigaro chenyu, ngavasangane nokuzarurwa ndangariro, ngavasangane shamasimba ose nezvakavanzika zviri mukati meshoko renyu, kuti vazive kuti kudenga kuna Mwari. Tedzo wangu daishe wangu, zvirokwazvo zvirokwazvo zvirokwazvo, kuda kwenyu ngakuitwe, kuda kwenyu ngakuzadziswe, kuda kwenyu ngakuzadziswe nezita raJesu Kristu mupenyu. Vakasungwa vasunungurwe, vari kurwara ishe wamasimba ose vaporeswe panguva yakafanana neno, vari kuremerwa Jehovha wokumusoro kudenga ngavarerutsirwe mitoro yavo, ngavarerutsirwe mitoro yavo, ngavarerutsirwe mitoro yavo, ngavarerutsirwe mitoro. Zita renyu richikudzwa, mambo hwenyu uchisimudzirwa, kuda kwenyu kuchiitwa ishe wamasimba ose, muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Amen. Hallelujah. Thank you, Baba. Muzita raJesu. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Tirakumbofara pamberi pamwari wamasimba ose mangwana nano nekuti tauya muimba yaMwari. Mwari pavaroda kutaura nesu, Mwari pava nesu kubva tichitanga kusvika tichipera. Oh, glory be to God. Hallelujah. Amen and amen. Amsat mafara imi amuna.
munhu akamboti anzi tsunzunya ukande mwana mudenga umozongoona kuti amhara papi nekuti uri kufara nekutenda kuti Mwari vanomubata. Tinongofara zvakare muimba yaMwari nekuti Mwari vanotida muzita raJesu. Hallelujah. Glory be to God. Amen, amen. Tinoda tungomhoresa munhu ari kusaidi wavo. Oti makadi yenyu munhu waMwari. Enda kuno Mwari kumwe kusaidi oti makadi munhu waMwari. And I believe as you are doing that, those who are sick are being healed. Mangwana nano. Vakaremerwa nemweya yetsvina nekutsimbirwa nemweya yetsvina vari kusunungurwa mangwana nano. Nekuti iwe wakazodzwa iwewe. Wamhoresa munhu akatsimbirirwa asi zvatomuitira zvakanaka mangwana nano muzita raJesu. Tifare zvakare muzita raJesu Kristu. Hallelujah. Glory be to God. Amen. Tingofara zvakare nekuda kuti Mwari vakatida vakatipa vafundisi vari pamwoyo wavo. Ngofarira izvozvo kuti Mwari ndokutsvaga munhu ari pamwoyo wavo. Ndokuti baba namai mufundisi wangu vange vari pano vachitidzidzisa. Tinokufarira mangwana nano muzita ramambo Jesu. Hallelujah. Amen and amen. Mwari vava zvakare vanotipa vafundisi pakati pedu. Amen. Rega ntore mukana uno kukwasisa vafundisi vose vari pakati pedu muzita raJesu. Hallelujah. Tina mufundisi Mavhunga vari pakati pedu. Tina mufundisi baba namai Mapranga vari pakati pedu. Tina mufundisi baba namai Gwatidzo vari pakati pedu. Tina mufundisi Guchutu vari pakati pedu. Tina mufundisi Mukobvu vari pakati pedu. Tina mufundisi Manase vari pakati pedu. Tina mufundisi Mazara vari pakati pedu. Mwari wakanaka muzita ramambo Jesu. Hallelujah. Dai pane mufundisi wandisina kuona. Ndaona vesani. Mwe musina amboti mufundisi Mandisha ndikazonza aiwa nsanda mufundisi. The other one ati all right. Baba Mandisha vakadi zvenyu. Mwari wakanaka tinovagamushira baba Mandisha zvakare muzita ramambo Jesu. Hallelujah. Tinogamushira ma-elders zedu baba vice chairman baba Manire tinovagamushira zvakasarudzika naamai nema-elders ese ma-deacons ese. Glory. Tinomhoresa vakachowa mu-elder vedu. Baba Manire makore angu afamba. Mozoti yanga iri yudzi yangu iyi. Hallelujah. Mwari waraiga ndachengetwa unoziva ndatone ma-elders angari ma-youth angu. Mwari wakanaka muzita raJesu. Hallelujah. Ndotenda Mwari wekudenga muzita raJesu. Hatikazotaura vafundisa vakawandisa. Mwari wedu wakanaka muzita raJesu. Amen. Kufara muimba yaMwari naye. Glory be to God. Amen. Vatungamiriri vose mapoka akasiyana siyana kuma cell groups nekose tinogamuchirai zvakasarudzika mangwana nano muzita raJesu. Hallelujah. Vana gogo nana sekuru togona kugara zvedu kwenguva diki diki togona kugara zvedu naika. Vana gogo nana sekuru tinokugamuchirai zvakasarudzika zvakare muzita raJesu. Hallelujah. Amen. Tinogamuchira vana baba nanaamai vari pakati pedu. Mwari wekudenga vakuitirei zvakanaka muzita raJesu. Hallelujah. Amen. Glory be to God. Musi watanga tiri kukaribha takafunga kuti kuchechi hakusina kana ma-couples. Nekuti tese taita kunge tiri ikoko kubva ndakaona kuti aiwa yanga yakazara. Saka tinoda kutenda Mwari kuti ichechi izere vana baba nanaamai vanotya Mwari muzita raJesu. Hallelujah. Vakomana nevasikana vekuyouth tinogamuchirai zvakare zvakasarudzika mangwana nano muzita raJesu. Hallelujah. Chimboti kwanyano tingokuonai kuti murimo here pamwe tingomhoresa vanhu vasimu. Vakomana nevasikana kwanyano. Vamwe vacho vari kusumuka kunge chembere chaidzi. Wow. Glory. Ingotenderera meso ako uchiona vakomana nevasikana vari muchechi naika zvitiitire zvakanaka
muzita raJesu, ameni. Izvi chete izvi ndo zvinobvumirwa kunzi vedza muswimming pool ne. Izvozvi zvandiri kutaura izvi tinokutenderai kuti tora mumba zviite zvakanaka. Ina handisi kutaura zvandisina kuita, isi tanga tiri mayouth tiri pamwe chete naamai machemedza ava nai. Yes, hapana chakamboipa ipapo. Mwari wekudenga vatitire zvakanaka muzita raJesu. Hallelujah. Sunday school yedu tinoigamuchira. I think ichiri uko imwe yacho toda kuagamuchira mangwanana ano muzita raJesu. Hallelujah. Toramba chingowanamatira kuti hondo dziriko mazuva ano dzinotageta the next generation dziregere kuvakunda, but varambe vakamira vagokunda hondo idzodzo muzita raJesu. Hallelujah. Glory be to God. Une boka riya randinofarira vanonzi vaenzi. Tinavo here pazuva ranhasi vangondiratidza nekusumuka. Tinotoda kuti musumuke tinyatsokuonai. Varipo here vaenzi kubva kwese vatanga kupinda nesu nhasi? Ingosumukai zvenyu tikufarirei. Wonderful. Sumukai zvenyu. Wonderful, wonderful. Faith Alive ngatifarirei Mwari nekuti unoramba uchitipa vaenzi, nekuti ukaona mumba munopinda vaenzi zvinoreva kuti zvinhu zvakaita zvakanaka. Tinogamuchira imi mose vaenzi vauya kuimba ino mangwanana ano. Kubva zvino uno mava pamwe chete nesu, hamusisiri vaenzi. Tinogamuchira kuti Mwari wamasimba ose vave nesu muzita raJesu. Amen. Glory be to God. Hallelujah. Toda kumhanya nenguva mangwanana ano, toda kumhanya nenguva. Sekretari vedu vari padhuze. Sekretari vedu vari padhuze here vauye vatipe zviziviso mangwanana ano. Maita baba, manga mchida kuti nditi amen. Ndainzikwa imamu nemaiki. Hallelujah. Tinoda kutenda nemukana watapiwa mangwanana ano kuti tizivisane. Hallelujah. Kuti vhiki rino zvichange zvakamira sei. Tinoda kufara neboka reyouth. Hallelujah. Iyo weekend yatiri kupinda iyi tichange tine provincial conference ku East End Hall ku showground. Inotanga musi wa9 kusvika musi wa11. Hallelujah. Saka ngatikurudzirei vana toenda tonovasiya pamusangano, tovatora futi bakudzoka. Vanofamba nemakombi mofamba nemakombi kuenda kumusangano. Hallelujah. Musatya henyu mahara, munoenda kunonzwa shoko raMwari nokudzidza. Mwari wokukomborerai. The second announcement ndeye general conference mufaro yatakataura last week tikati inotanga musi wa22 kusvika musi wa25 August. Makaona mameseji achikurudzira kuti uya nezita rako nemari yako. Izvi zvinoitirwa kuti hatisina mawiki akawanda tichironga. Saka kaiwo ukasiya zita rako nemari yako tinobva tacertain kuti uri kuenda. Toronga kana tichihaya bhazi kana ve on transport toziva kuti tine vanhu vangani. Saka nhasi musati maenda kumba, uyai muite commitment iyoyo tikwanise kuronga pane nguva. Hallelujah. Takati vari kuenda nebus it's $60, on transport $50 only. Hallelujah. Maservices edu achanga akamira akadai mangwana Monday zuva rekuswera takazinyima zvokudya tichinyengetera, tosangana na 6 o'clock topeta zuva nomunyengetero. Hallelujah. Wednesday Bible study inenge ichipfuurira mberi. Vanga varipo last Wednesday munotenderana netakadzidza. Hallelujah. The power of association yanga ichikontinya. Jongo rakabva rarira. Hallelujah. Hallelujah. Takaitirwa zvakanaka, vanga vachitendeuka. Hallelujah. Saturday I'm sure muchadivide vanenge vari kuyouth nevanouya kupractice kana zvichigoneka mosangana toita mapractices. Friday zvakare vanenge vasina kuenda kumusangano ngatisanganei kuma-cell groups, Mwari vachititira zvakanaka. Sunday nechikonzero checonference iyo yeyouth I'm sure zvakanaka kuti tizova ne-combined service. Tova neservice yedu inotanga na 9 o'clock. 9 o'clock tinenge tatanga service tese zvedu pamwe chete, Mwari vachititira zvakanaka. Hallelujah. Building pledges tinoramba tichikurudzira vanhu. I'm sure muri kuona progress iri pano kuseri uku. Takuchera kuleya mapipes ewater nesewer, Mwari vachitira zvakanaka. Saka tinoramba tichiti vasundwa naShe, unzai mari dzenyu.
in kind pachasvika pamberi apa, asi munouya motiudzaiko zvino kana muchinzwa Mwari vachikusundai kuti unza chakati, tinotaurirana kuti zvinofamba sei, Mwari vachiitira zvakanaka. For the meantime tongokumbira tingova cautious, vana vasatambira kumatrenges uko asati afushirwa, tamboisa vanhu ikoko, asi nesu vabereki tongomeka sure totsindidza vana vedu vatambire kumwe kwese kwete kuseri uku, Mwari vachitiitira zvakanaka. Hallelujah. Ndine chiziviso chemuchato. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. Regai ndidzikame nekuti muchato wevanhu vakuru. Ndichitoti nhasi ndo madanawo mazita iwaya nhasi aya. Hallelujah. Tinoda kutenda. Hallelujah. Tina tina Pastor Angela Nyatala. Hallelujah. Nasi tichangokumbira. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory be to God. Vachange vachibatanidzwa na Reverend Moses. Hallelujah. Glory, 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 glory. Glory, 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 glory. Mangofara ndangoti Pastor Moses. Vangani wana Pastor Moses omunoziva? Hallelujah. Saka wanga chinditipedzesa zita rangu mfana. Pastor Moses Guchutu. Hallelujah. Glory be to God. Ndanambovazezera kuti nhasi handivasumudze, but by public demand mangozvionawo. Hallelujah. Tavasimudzira kuti kana pane vane chikonzero chinoti vaviri vava vasabatanidzwa. Vice Chair last week vakataura kuti unoona baba vatungamiri zvogadziriswa kana pane zvinoda kugadziriswa. Asi tinotenda kuti pano handina kuona ruoko. For the meantime ngatimbopemberai nokufara muzita raJesu. Hallelujah. Glory to be to God. Venue yemuchato 5B Lavenham Road, Bluffview, opposite Westgate Mall. Zuva rekuchata 17 August. Mwari vachitiitira zvakanaka. Hallelujah. Tinoda kufara vachitora nzvimbo dzavo panguva yemangwanana ano muzita raJesu. Hallelujah. Glory be to God. Vachinogara pasi ndinokumbira mainyama vanoda kutenda ngavatore mukana uno vazouya. Madzimai kwanzi tizoonana pakupera kweservice na Vice Chair led. Munongosara nguva diki moona nguva yekugoverana. Mwari vachitiitira zvakanaka. Hallelujah. Muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Regai nditorewo mukana uno mangwanani ano wekukutendai Faith Alive nechiitiko chakatiwirawo kumba kwedu. Amen. Musi wa6 July ndakashayikirwawo nehanzvadzi yangu. Zvanga zvisiri nyore, asi nekuda kweminamato yenyu, nekuda kwekutsigira kwamakatiita, zvakatirerukira muzita raJesu. Amen. Munoziva hama dzangu, kupedzesera munhu wakuzikanwa pahospital kusvika wakunzi wewe hatisisina time yekukupa kuti upinde, unopinda anytime nekuda kwesituation mamirire ainenge yakaita kuti nhasi una sisi, next week une hanzvadzi. Hanzvadzi achibuda
sisi vari kudzokera. Sisi vachibuda, hanzvadzi ari kudzoka zvakare. Saka ndinoda kutenda Mwari zvakanyanya nababa Chiyangwa. Baba ndaigara ndichivanetsa namama, ndichivafonera kuti baba ndadzoka zvakare muchipatara, ndapinda nasisi this time vonamata. Baba ndadzoka zvakare, ndapinda nehanzvadzi, baba vachingonamata. Ndoda kutenda zvakare nedzidziso yavanotipa pano, kuti kunyangwe baba vakange vasipo, but haunzwi musiyano wokuti baba havapo. Nekuda kwevanhu vari pano paFaith Alive, zviro kwazvo munondikunda kururama. Muzita raJesu, amen. Nditendereiwo mangwanana ano nditende baba namai mufundisi Mapuranga, baba namai mufundisi Gwatidzo, baba namai muvhangeri Manhire. Ndakanzwa kudzirwa zvakanyanya. Muzita raJesu, amen. Zvakare ndinoda kutendawo cell advisor wangu, baba namai Kachowa. Ndotenda zvakare praise and worship, vakoma Mutya nabankuru Mutya, Mwari vakuitirei zvakanaka. Mai Pasi Panodya, mai Chimako, makandiitira zvakanaka zvandanga ndisingatarisire, because hanzvadzi yangu tanga tisinganamata naye panainamata kuwadzana uko, asi hamuna kutarisa izvozvo. Zvakare ndinoda kutenda youth leader wangu baba Rutsate, nekuMount Zion kwandinobvawo. Ndoda kukutendai mai Jakachira naanti Mulambo, makanditsigira. Ndoda kutenda zvakare protocol team yandinoshanda nayo. Muri vanhu vakanaka. Ndoda kutenda sister Glenda, Mwari vekudenga vakuitirei zvakanaka. Muzita raJesu, amen. Mai Kaoba, mai Muzadzi, baba Tandi, makandiitira zvakanaka hama dzangu. Mwari vekudenga vakuitirei zvakanaka. Ndine shamwariwo dzandakapiwa pano paFaith Alive, mai Musena, mai Furutsa, Sisununu namai Chingwena. Mwari vakuitirei zvakanaka. Mufunge, musaitira isu voga vekwanyama, asi muitire vose vachawirwa nedambudziko pano paFaith Alive. Muzita raJesu, amen. Hallelujah. Mwari ndiye anoramba achitinyaradza munguva dzakadai. Hallelujah. Pane chiziviso chandandasiya panapa. Kuseri kwetiri kuchera uku takasangana nematombo mumapathways edu, saka tanga tichikumbira vanoziva zvekublasta kana kuti vanotoita zvekublasta zvacho tozoonana after service. Mwari vachititira zvakanaka. Hallelujah. Ndinodzorera nguva ino kuna Sachigaro watipa mukana. Tivaomberere sekretari vedu muzita raJesu. Tatenda Mwari wakanaka muzita raJesu. Hallelujah. Glory be to God. Toda kuti tipfuure pamberi mangwanana tipe kuna Mwari wamasimba ose. Hallelujah. Takadziswa kuti kana tasvika panguva yekupa tinopembera the way we normally do. Hallelujah. Glory be to God. Amen. Vanga vari muno makuseni manzwa dzidziso yanga iripo handiti. Glory be to God. Toda kupa kuna Mwari wamasimba ose love offering. Love offering unonzwa Matthew chapter 6 verse ya 21. Pane moyo wako ndo pane pfuma yako handiti. Amen. Now tine mukana ukuisa pfuma yedu panofanira kunge paripo pane moyo yedu. Moyo yedu inofanira kunge iri kuna Jesu Kristu nebasa raMwari wamasimba ose. Basa riri kuitwa panzvimbo ine harisiri kutamba naro naye. Mwana mukanyatsozvitarisa ndezvekuti mari inenge yangotsvika panapa inoshanda sekushanda kwayakatarisirwa. Haitombomira but inoshanda. Very soon munenge makuona ma-structures akutomira apa. Ende chechi iyo chatinakidza handiti. Muchatoona ma-structures achitomira kwete nenguva yekutendera nenguva pfupi. Mwari vedu vakatendeka vanozviita. Saka toda kupa kuna Mwari wamasimba ose muzita raJesu. Hallelujah. Ndikuona mabhasiketi akutofamba kare naye, but munyatsopa zvakanyatsosimba handitika, nekuti tine basa. Haungape zvishoma kaiwochona basa raMwari richiindika zvakadai. Tiri panguva yatiri kugadzirira kuti get ready go, timva taita ground breaking
mapaipi akangovharwa kuvakuru venzvimbo vakauya vakasaina kuti zvaita takutoenda uku kunaika. Ngatimbombererai Mwari maoko nebasa guru ravari kuita muzita raJesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwaya yanga isina kugadzirira ndini kana isina praise and worship makagara zvenyipapo zvinyoronyoro. Hamuna mamaiki? Alright, saka uyai. Ndakanganwa kugamushira mudikoni wedu baba Muzadzi vari pakati pedu mazuva ranhasi. Glory be to God. Baba Muzadzi munogona kupfuura one. Zawa indonga zeJeriko, zawa zawelale, zawa indonga zeJeriko, zawa zawelale, zawindonga, zawa indonga zeJeriko, zawa zawelale, zawindonga, indonga zeJeriko, zawa zawelale, ziwelele. Chirega ndikukumbire imi praise and worship muye kuno kumberi praise and worship. Chirega ndikukumbire muye kuno kumberi. Chimboro vai awani kama mboro wake. Tinoda kuti tigadzirire kunzwa shoko raMwari mangwana nano. Mwari vedu ndiMwari vakatinakira muzita raJesu. Haleluya. Ndakumbira mai kachuwa kuti vangorova one stanza tichigadzirira kuti mushumiri wedu auye kuzova nesu pano vachizva vatumwa naMwari muzita raJesu. Haleluya. Tose tisimuke zvedu, tisimuke pamberi paMwari wamasimba ose. Tirove maoko semapositori mangwana nano. Una vanhu vako, una vanhu vako, utsodzo senguva, utsodzo senguva, unavachengeta, vane nzvimbo dzose, vane nzvimbo dzose, kana voyambuka, kana voyambuka, uve navo iwe, uve navo iwe, kana vopiswa nemoto, vanochengetwa, vanochengetwa. Mangwana nano regai nditore mukana uno wose ndisire kuna baba vedu, baba mufundisi Mapranga vauye pamberi kuombera maoko tichifara muranda waMwari vaite zvavatumwa naMwari wamasimba ose mangwana nano muzita raJesu Kristu. Haleluya.
tinotenda Mwari. Ngatifarire Baba Machemedzi muzita raJesu. Zita tinotenda Mwari. Tigare pasi mangwanani ano. Nguva yakanaka yataitirwa naShe. Tinofara kusangana muimba yaMwari, nzvimbo tsvene yokunamata Mwari. Mwari ngavakudzwe. Amen. Hallelujah. Kufara mangwanani ano Baba Machemedzi mazvita namai. Tirwai zvakanaka. Komborerwai naShe. Nasingazivi kuti muvhangirika Chwaya yaive youth yenyu kaidi. But all the same is still good. Tinotenda Mwari. You were not then married. Saka, yeah, it could be. Yeah. Thank you. Ndovara mangwanani anofarira baba namai Gwatidzo. Thank you so much. Mwari akuitire zvakanaka. Bishop Mozi. Thank you so much. Soon and very soon nanyatala weyo aiwa. Mwari ngavakudzwe. Tokufarirai baba, tokufarirai zvakanyanya. Tokufarirai mufundisi Nyatala. God bless you. Thank you for coming into this real world of married people. Ndatenda mufundisi tirwe zvakanaka. Mangwanani anondofara nababa mufundisi Mukobvu. Thank you mufundisi Mazara. Thank you, we love yours na baba itirwe zvakanaka. Mwana wangu Manase, be blessed. Mangwanani anondibatsire kufarira mai Mapuranga, the queen of my heart. She's my queen. She's my queen.
mufundisi wangu Mavhunga, thank you so much. Zata kuona mitaona mama mwara kuitire zvakanaka. Baba naamai Manire and all the various elders who are with us this day, we love you so much. Our senior elders, senior citizens, we love you. Tirwe zvakanaka nashe. Amen. Ndinotenda Mwari vadikani na absentia baba naamai vasipo. Vakanga vatitaska again nezuro tave kumuchato kugweruku. Makaruza imi. Imi. Ainda hamchazombodya. Akomana takadya. Tikasvika tapa kuzochiramba. Ai, unaweza prazi yesi mombe dzega chete nembudzi nehwai huku. Ai, unaweza vanhu vaiveku vakapfuura vari pano baba. I was shocked kuprazi. Kune vanhu vakawanda kudaro so. Msadire Dr. Hove vai. Mwari akavaropafadza zviro kwazvo. Takazvionera paminoso fodya. Baba na my Shabani, you are a testimony. Where are you? Anditi. Ndikunyembera munhu wamwari. Mai Murimirwa, where are you? Ndo vanhu vakauya vatakazofara. Baba na mai Mzilikazi. Aiwa vakazotiitira zvakanaka. Mai Marufu, she is still there. Vakatotadza kubuda mumadyo acho because nasi Simba hamuna kumuona kapa ari kungodya nokudya. Yeah, it was so nice. It was so nice. We had a nice time. I was the marriage officer. Ndichirodza that young man, Kumbula na Cassandra. They are now married officially. Mwari vaitire zvakanaka. Baba vakanga vandituma kuti tiite kudaro. Saka ndotenda Mwari baba makaita henyu nokutirongera kuti zvidaro. Thank you so much. Mangwanani ano adikani ndoda kuchingamidza mose. Mangwanani ano ari kurudyi kana kuruboshwe kwenyu on my behalf achingamidzeyo. Muti hanzina mufundisi avo ndinokudai zvakanyanya. Hey, so good to be with you. So good to be with you. Now mangwanani ano ngataure shoko raMwari. Diki ndoda kutenda baba vedu. Baba vanotiitira zvakanaka nguva dzose. Vanongoonawo zvakakodzera kuti ndingomira panapa. I always say this is his holy place. Inzvimbo yavo iyi. Handigone kungoramba ndichingoipinda madiro aiwa. Ivo ndo vanotenga vandikumbirawo kuti mufundisi miraiwo mutsoka dzangu. Noziva panopisa chaizvo. Saka I may not come to your expectations. Asi ndinongovavarirawo kuti nyasha dzaMwari dzionekwe. Amen. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Now, from the book of Genesis chapter 3. Genesis chapter 3. From verse 22. From verse 22. Can you read for me? Pavesi ya 22. Kunosvika pa 24. Zvino Jehovha Mwari akati, tarirai, munhu ava somumwe wedu zvaanoziva zvakanaka nezvakaipa. Munhu ava semumwe wedu. Regai nditangidze. Zvino Jehovha Mwari akati, tarirai, munhu ava somumwe wedu zvaanoziva zvakanaka nezvakaipa. Zvino zvimwe angatambanudza ruoko rwake akatorawo zvomuti weupenyu akadya akararama nokusingaperi. Naizvozvo Jehovha Mwari akamubudisa mumunda weEdheni kuti arime ivhu raakatorwa kwariri. Naizvozvo akadzinga munhu akaisa makerubhi kurutivi rwamabvazuva rwomuranda weEdheni, rwemunda Edheni, nomurazvo womunondo waimonereka kumativi ose kurindira nzira yomuti weupenyu. Tinotenda Mwari. Amen and amen. Hallelujah. Baba shoko nderenyu, vanhu ndevenyu. Nzeve dzamakatipa Baba ndedzokunzwa kutaura kwenyu.
batsirai mweya yedu mangwanani ano Mwari, tigamuchire zviri kubva pachigaro chenyu, mutivandudze Baba, nezita raJesu Kristu tiitire zvakanaka panguva yakadai. Ndanamata nokutenda muzita raJesu. Amen and amen. Now mangwanani ano Mwari ngavakudzwe. Tinotenda nokuverengerwa shoko raMwari rikutaura pamusoro pemunhu akasikwa naMwari. Mwari ndokumugadzirira nzvimbo yakaringana yavaida kuti munhu agare. Mwari havana kuzoita zvokuita mufungira an afterthought yokuzoti papai ndanga ndakanganwa ngatiitei munhu dai ndakaziva, but Mwari vakazviita nokuda zvichibva pamwoyo pavo pavakasika munhu. Vasika munhu ndokuona kuti haangangogara semhuka. Mhuka dzese vakadzitendera kuti dzigara hadzo musango, dziite manyongori nemanyimbiri dziriko ikoko, asi munhu akamuita differently. Bhaibheri rinoti vasika munhu ndokumugadzira garden reEden. Zvikanzi kutora munhu ndokunomuisa muEden, zvikanzi wechigara muno. Now the place yeEden yakanga ine zvinhu zvese. Pakagadzirirwa munhu paive nezvose zvingadiwe nechinonzi munhu. Hallelujah. Zvakasiyana nevakomana vamazuva ano. Sorry, ndomboya zvangu zvikomana izvi. Zvinotanga kutsvaga musikana izvo zvisina zvazvinazvo. Haana sendi, haana mubhedha, haana gumbeze, haana kana suti yacho yekuchatisa. Ari kutotadza kumutengera kana airtime, but hakutoproposa. Musikana wacho atoti zvinoita nemunhu asina kana dhora reairtime uyu. Unawesirwa nguva iwe. Mwari havana kudaro. All right boys, I forgive. Mwari ngaakudzwe. Amen. Mwari vakagadzirira munhu zvakaringana. Ndokumutora anzi muEden maive nenzizi 4 dzaiita criss cross. MuEden maive negoridhe nematombo anokosha. MuEden maive nezvekudya. MuEden maive Jehovha pavaiuya ndokwavaishanyira kuEden. Vakanga vasingaende kuseri kwegomo, vaienda kune munhu nokuti vaida munhu. Vamwe tinoziva hedu kuti munoda mhuka, so vamwe tinoziva kuti munoda imbwa zvechokwadi. Kune vanhu vanoda imbwa iwe, unoenda zvokutamba, unoziva nebhajeti yembwa. Because imbwa racho rinoita ngechataura, but haritauri, harina nyaya, but anorida. Zvokuti hama yake inodzimbwa kuchikoro uku, uya achiti kumbirawo mari yekuti mwana aende kuchikoro, handina, asi bhajeti yembwa iripo. Ndo madiro anoita vanhu zvinhu. Mundiregerere vane mbwa naika, handina kuti endai munotengesa imbwa dzenyu. But ndiri kureva kuti Jehovha vaida vanhu. Ndopavane mutsauko ipapo. Vale munhu vaimushanyira. Vowadzana, votaura nyaya, rodoka, Jehovha departs Adam naEva, handiziva kuti vaiendawo kupi, muEden mavo imomo. Pamwe vaingoziva vakagara zvavo pamatombo, vachitambisa havo mvura ichichururuka, Jehovha vaenda. Kuchangotonhorera early in the morning, Jehovha atosvika kuya kuzomutsa munhu. Asi munhu aienda kuna Jehovha. Jehovha ndo vaiuya kuvanhu. Bata mashoko iwe. Jehovha vaiuya kumunhu. Vobvunzana ukama, vowadzana, vove nefellowship.
vanhu votaura zvavari kuda. Bhaibheri parinoti hanzi vakazodya muti. It was not kungoti Jehovha angoti furatirei mangwana acho ndokubva vasara vachita nemuti. It was after a period of time. Satana achizviona for a long time ndokurwadziwa. Akati kusvika rini ukama huripo apo. Akanzi ndinovagadzirira size. Satana aiziva triki yake. Akati Eva kana as long as Adam ari pedyo, Eva you can never fool her. Ndichamira pavanongoti pesani zvishoma. Pavanongoti uyu ari kwake and I will strike. Hallelujah. Satani chiri poripochko zvechokwadi akazoita strike. Ndokubva arova pana Eva. Eva paakafurirwa akadya muchero. Akanzwa kuti zvinoita zvakanaka. Akatora it was a real fruit. Yakaenda nayo kumurume wake akati iwe ndazoposhongora ndadya. But here I am. Mashoko yeyo tinofa. Ndakwadauta. It was after a time. Sezvamuri kuita imi. Makunzwa kunetaka. Kuti azvokunamata tinenge tabva nazvo kure. Zvinenge zvisiri kundiitira izvi. Ndane nguva ndichiuya kuma midnight. Ndane nguva ndichibvisa zvegumi. Zvinoshanda here zvinhu izvi. Makuiswa strike. The devil is hitting you now. Be very careful. Musaiswe doubt newakaipa mamuri. Zamwari hazvidi vanhu vakaneta. You need to stand firm and strong. Shoko rawakanzwa kubva pamavambo kuti Mwari vanoita. Mwari vanoropafadza. It's a matter of time. Saka ndapa musoro weshoko kuti in the fullness of time. Nguva yaMwari ikakwana, usina doubt, my God will supply. My God will come. My God will visit you. But wakaipa ndokuona kuti all right, handingarambe ndichivadaro. Satani vanhu vadya, vatadza. For the first time, Adamu nomudzimai wake ndipo vakatiza hamusi mudzimai zve. Hatisikuda kudzidzisa chungo chani. Adamu wega nomudzimai ndipo vakatiza. Avo vakutiza pavakagadzirirwa naMwari vakunohwanda. Vakuhwandani. Hakuna club yemadzimai uku. Hakuna club yevarume, men's fellowship. Vari tu. Muri kuhwandani Mwari. Akavagadzirira Edeni ine zvose. Vakutiza kubva kwaari. Vakawanda kudaro Jehovha ari kuzviona ke. Ndobva dzadaidzira hadzo Mwari vari kudai. Zvanzi Adamu uri kupiko. Inyaya tinoiziva naiga. Wazoita sei kwaAdamu? Adamu dzaramba dziri ziwena. Dzino mahuswa majokochwa. Kusvikira adzimai vazorova. Zvanditi zvazonyanya. Chingoso imadairemi. Mukuti havasi kutoona here. Pamwe vari kutotiona patiriso. Zikanzi uri wemabasa ako. Uchifurira murume mukuru. Tiri pano Jehovha. Zvikanzi ezvo. Wahwandeiko ukakutizei. Chii chaitika. Zvikanzi uyu. Wamakandipa mukadzi. Inzwa discord rakupinda. Mudzimai wamakandipa. Nemiwo muri kutozvifunga kababa aningi. Kuti kutadza kubudirira kumukadzi. Kwenyu kumba uko kwamunogara uko. Munofunga kuti mudzimai ari kukukanganisai. Dai asipo yeye zvinezvi mungadai mamiliyoni unotamba iwe. Ndiwe wakabvuma ukagamuchira wega. Mudzimai haana kumbomuvhundutsira murume uyu paakadya eporiye. Haana kumbomuvhundutsira. Kuti kana mukasadya ini ndakutenda kwangu. Akangomutambidza zvikanzi dedi idya iyi. Azviurayezvi.
vakatambira vega. Ndinzwe mudikani, wakaipa kana akuda kukukanganisa upenyu anouya nedivision nedisunity, anouya nokupomerana mhosva, anouya nokukupatsanurai, anouya nokuti ndinogara kutaura nyaya iyi kana tiri kumacouples kuti unoti ukamuka manje pakati pousiku nokuti wakanga usati wambomuona akararaka ukamutarisa soona mhino mhino inenge iri kukura iyi yagara yakadaro pamaienda kumadating nokumawimpi payapa yanga yakadaro, but pane chapinda chakuda kuratidza kuti type yemhino yakandide. Hallelujah, hallelujah. Satani wakushanyira yapinda akukonzera kupesana. Maimbofonerana mamuka seiko kuri seiko nasi usati warara kowadiko wakurara here asi wakubatwa nehope achenjera kudonedza foni muchisekaka yezvino kana foni akangofona rude zvafyachu yaapusha kuti chii chaitika. The devil is now separating you. Discord rakuuya. Mwari ngaatite zvakanaka, amen. Mwari ndokubva vauya zvavo vabva vati ora zvamaita maita zvozodi Mwari ndokuvapfekedza zvanzi handidi vanhu vari naked, ndoda vanhu vakapfeka. Muvhangeri ndaimbofunga hangu kuti makambozvifunga kuti dai Jezebel akanga achiri mupenyu panyika yavapenyanasi netype yevanhu vatiinavo, munoti chechi yake yanga isingazare here? Jezebel uyo yevanhu vasina kupfeka, vakapenda miromo, vakadhaya, vakaisa mazinzara anosvika kuti foni haagone kuitinya, because Jezebel ndo zvanga ari izvozvo. Izvo zvazinye zvokupenda izvi hazina kutanga nemi. Imi muri kutangoteedzera tsoka dzana Jezebel. Be very careful ka nekwamuri kuendeswa. Jehovha aona zvese sorry henyu. Jehovha aona zvese zvaitwa izvi. Vakupfekanura kwe Jehovha ndokubva avafukidza vakati ndichataura nemuri naked. Ndoda kutaura nemi makapfeka. Mwari ngaakudzwe, amen. Zvizive kuti Mwari haadi uri naked kana uri pazvinhu zvake. Saka kana ukanzwa baba namai vachipfeka kuti pfekai zvakanaka asikana, iwe mumwe mako uchiti hai inini uda kuti pfekedza zvemadhara zvechikare kare. Aiwa, zviri mushoko raMwari. Jehovha akapfekedza vanhu leather, shongai. Kana yaisvika kuzvitsitsi nobody knows, but akavavhara akati I don't want to see your nakedness. Imi ndepa munoda kuya makatipfekera shota payakatangira ndepainoperera. Imi now Jehovha ndokuvati zvino zvamaita izvi handichakuchengetai muno out muEden muye chidzikai baba budai naivha wako kune mhuka uko chiraramira ikoko muna mugarwe netype iyoyo. Mwari ngaakudzwe. Munhu wabuda mumaropafadzo, munhu wabuda mumakomborero ake, munhu wabuda mumufaro wake, munhu wabuda murugare rwake, wabuda munhu auko vakuchitanga kutekura manje kutsvaga nhengeni, kutsvaga matowe, vari kutsvaga matufu, vari kutsvaga chino, but muEden zvaivemo. Uruninzwa zvakanaka. muEden zvaive mvura inotonhorera isina korera irimo. Kwavabuda uku manje vakunonwa nemombe, vakunonwa nembudzi nehwai nemadhongi. Mvura yasangana ndove iyo ndo yavava kunwa. Chikonzero vabuda vega munzvimbo yavakanga vakagadzirwa naJehovha. Ndinzwe imhai, kana usiri pana Mwari ukabuda muna Mwari unonodya zvine ndove, unotambura neupenyu hwako, wabuda muzvinhu zvaMwari. Mwari vakakugadzirira zvinokosha.
Mwari vakakugadzira mufaro nerugare. Kwavabuda uku kune zvirwere. MuEdeni mava musingarwariwe. Jehovha pamusuwo pacho pegedhi ndobva aisa mutumwa akanga akabata bakatwa. Zvikanzi vanoziva nzira yekupinda muno. Ndikasavavharira kunzi anopinda uyu munhu uyu. Vakangwarisa vafana. Ndobva vaisa mutumwa akabata zibanga. Anzi rai vaiti akariti vhau. Weibuda moto kuti vhau. Munhu ari kubva atisa kuti ewa hapapindika wena. Hapapindiki. Kunze baba imbokurumidzai kumukira munotarisa because kunokuona hakuna zvekudya. Vane shungu yekuda kupinda but hamupindiki. Nyika iri kutambura nezvinhu zvainokonzera yega. Nyika yakafuratira Mwari ikaramba Mwari. Nyika inoda kufamba nechivanhu chayo. Nyika inoda kufamba netsika dzayo. But kereke ine hunhu hwayo. Oh my God. Kereke ine upenyu hwayo hwakapiwa naKristu Jesu. Vabuda vaenda. Varasikirwa nei? Vakarasikirwa number 1. Vakarasikirwa nefellowship with God. Vabuda muEdeni. Havachisina ufellowship ye kuwadzana naMwari. Ndosa uri kuona chechi yanhasi iri kutambura. Ezvona yamuka vaprofita venhema chikonzero ndechei? Vanhu vari kutsvaka kuda kutaura naMwari saka vakuenda kuvanhu. Vane shungu naMwari. But havasiziva kuti ndoenda kunani. Saka vachangoenda kuna ndichiona ndaona gomba. Ndichiona uya ine jira jena. Munhu ane shungu yekudzokera fellowship naMwari. But ari kuenda kumunhu. Vakarasikirwa. Vari kutsvaka zvakavanzika zvaJehovha. Vari neshungu yekuziva kuti imo muEdeni. Vakasara vachiitei. Muvhangeri. Ndakasangana neimwe hama. Suno uyu. Zvanzi, zviri kufamba sei kuofu? Ndikati kuofu kuri bozo kuti. Uri bozo kuti. Ndikati kuri sei kuIndia? Ndikati ewe, kana kuti uzive kuti tinoenda mberi, tinoenda shure. Ndikati vane shungu yoda kuziva. Kuri sei kwatakabva? Ndikati kwedu kuri bowena. Zviri kufamba. Ndikati but ndakanzwa ndikati aiwa uya uzoona wega. Kana kuti zvokunzwa come. You are invited. Hatina kumbovhara madhoo acho isu. Hatina kumboisa nebakatwa isu. Ndikati asi kwenye handisvike. Kwenye handivezva chose. Kana ukandiinvite handiuye. Chikonzero ndinoda kutsvaka zokwadi yaMwari. Ndinofamba muzokwadi yaMwari. Ndinoda kugara muzokwadi yaMwari. Saka fellowship naMwari yakarasikirwa. Adamu ane shungu nayo but haachaiwana. Inzwai mai, kana mukabva pazvinhu zvaMwari unozoita nguva yaunozvishuwa. Ndaitaura nemumwe hama ndikati unza ukabuda AFM seni mufundisiso ndobva ndakuparidzai mobva manakirwa neni. Mobva mati amufundisi mapuranga atanga yenyu inondoitawo manyawi ndoti handei. Mufundisi vakati chandoziva chinhu 1. Vari kundiperekedza kunondirasa vanhu ava. Havagare kana vari veAFM. Vanokuperekedza kunokurasa. Time ingodzoka. Because vanoziva zvokwadi. Vanongoziva zvamapuranga zvezvo ave manyawi aye. Because ndako ndinochinja mutemo. Ndakutonga nematongero angu. Mwari ngaatiitire saka. Munhu Adamu akarasikirwa nefellowship. Hallelujah, hallelujah. Adamu akarasikirwa natinoti maEden's delicacies. Zvaitapira zvemuEdeni. Adamu akarasikirwa nazvo. Akasara asisina chinhu wena. MuEdeni ndati makanga mune goridhe rakanga ririmo. MuEdeni makanga mune jasper. Makanga mune marudzi ese ematombo. Emunhu. Ndezvako izvi. Saka ana Adamu naEvha kana vakagara munzizi ndakachida kuti
don't want nature ndogara vana aiti vakagara zvavo so padombo iyi rwizi uru vachidai matombo so mumvura ari kuri vanenge vachirova goridhe richienda aro nemakumbo riri kuri iwe katombo kanopenyapo ifa manya unokatora kuti but kakanaka but ukakanda mumvura maine tunhu twaitapira but tunhu twaibwinya bwinya ityozva hamuchisina kwavakabuda uku hakuchisina saka kuti bhaibheri rinobva rati hanzi Jehovha akati ichakuberekera minzwa saka iti vakafamba tate kuti chiko ndabayiwa neiko nemunzwa but umu makanga musina minzwa munomu oza ukabva pana Mwari unobayiwa nezvimwe zvausinganzwisise zvimwe zvaunoziva kuti zvakabva kupi kunzi chakangouya chiri chibayo makabayiwa nemunzwa. Satan is busy firing at you nokuti makabva in the presence of God. Kereke ngaigare pana Mwari, baba naamai garai pana Mwari. Kusawirirana kungauye, urombo hungauye, musavhundutswe. In the fullness of time, God is going to reward you. In the fullness of time, things are going to change for the better. Oh my God. They told her now, Baba Mzilikas, where are you? Where are you? Huh? All right. I'm going to Bagagara. All right. Thank you. Then wait till you can get in the Okashandisa. And say, Mfano you is a university graduate. But abaiwa vari kumutsvaka anzi ndakazonomunhongera kukadomo achibuda mumwena kutsvaga goridhe anzi kuti nditarise kuti ndo graduate iri apo ari kutadza kumira nomutoriro but anga ari pasi achiedzawo kutsvaga goridhe anzi ndakati Mwari batsirai ndikati kuna memzirikezi tsvakei mbatya dzimwe ngatitotenga kuno kuti mupfekedze tinganosvika neharara akadai graduate risiri pamberi paMwari. Ndorona headmaster wangu a highly educated man wandanga ndinaye but aitakadhakwa aibva kwagweshe kuyo kunobata kuchikoro kwandaiticha inini kwamajomo zipi yakabva muno headmaster ari achibatwa nevana vechikoro kuti handeka nehedhi handei an educated fool, such a respected person in the community, but look at his ari bvrumwa chikonzero hamo muEden. Ini ndiri kuti Eden iri kumirira uvepo hwaMwari. Youthi vakomana nevasikana kana muri muEden ka hamutambe zvisirizvo. MuEden imomo ndimo mune murume wako, muEden imomo ndimo mune mudzimai wako. Zvino kwamunoda kunotambira uku kumajokotya uku nouya uko wabayiwa manje tozoona dumbo rakangozvimba toti akadya riniko zvaakadya mangaera chiko unotanga kuita munhu kwaiwane tuvana tutatu tisina baba ndipo kutanga kudzikama manje kuda kuita unge kamunhu kwavo waimboregerei kudzikama iwe usati wasvika pastage iyoyo ndipo wakunetsa manje ndikuda murume wane vana 6 vasina baba pamairova 6 vesana baba vamaiti vachauya vasina vanoti horaiti huyai zvenyu. Oh sorry, ndiri kungoti ni munhu upenyu hwako ngaugare muuvepo hwaMwari. Dzikama pane kabhuku katakaverenga kekushona kakudharika ikainzi dzikama mombeshora achitandaniswa nakarikuka nomusevi. Dzikama mombeshora museve wamupodza. Ndiri kuti nina upenyu hwauri kurarama dzikama gara muna Mwari. Karasikirwa nezvinhu zvinokosha. Hallelujah. He lost praise and worship and should come out from a pure heart. Vaiwadzana zvichida vairumbidza Mwari kana vauya vombotaura netembo kuna Mwari, Mwari achiteerera hake so. Muna Mwari mune mufaro vachiweshipa Mwari, Mwari achinakirwa neworship yevanhu vaviri. Zvinedi inounganirwa vanhu 20 apa. Mamaiki enyu mangani wai? Mai pasi pane mangani apa?
6 7 8 9 10 yangu iyi. Unzwe kushata kwazvinoita. Muri 10 kudaro wote yowe. Chikonzero chi? In the presence of God. Amsokugara muvepo wam andisoti mimi muri wrong mwanangu. Ndamukushandisa semucherechedzo. Please forgive me neka. Ngazorega kuimba mangwana. But ndiri kuti nini? Vaviri, they were worshiping God in the spirit and truth. Kereke nasi mfundisi makarichi akada kumboitsura uko. Zvanda hatichaziva dzimbo dzatinoimba. Tikarara kumakuva uko kwachinzi auya nemasai. Hanzi tese tinobva tauya nayo kuchechi. Jehovha auya nemasai. Iwe wangu hafambi nemasai ndiye muridzi wacho. Fellowship with God. Auimbe imbo nejudge because inoita kunge gospel. Ndinoimba imbo inorumbidza Mwari. Chimbo chinotsimudzira zita raMwari. Chimbo chinotaura ukuru hwaMwari. Hallelujah, hallelujah. Men lost utano. Akarasikirwa neutano hwake. Nokuti hachisi muuvepo waMwari. Zvirwere zvikati uya tiendera. Mwari ngaatitire mushe. Ndave nasekuru wangu kumushoko. Vaiti kana ukarwara. Vaikutema nyora pane kamwe katemo so katinoti gano kumusha kwedu. Saka vaiti kwidza hembe muzukuru, kwidza. Vaitema kuno. Nekagano vari kura zvavo negano rawadi. Kuita kunge ari kutema huni. Ukangoti iwe unzi ndambokudaidza handouya wega. Very rough. Uzanyazoziva kuti ari kuda help ndiwe. Uchapagara chete apa. Ndinotema matemera andinoda. Kana usina Jesu Satani anoita zvaanoda newe. Anokuzuzurudza. Ndosaka uchiona vanhu vakuru chaivo vanoremekedzwa. Vasvika payadhi yen'anga unzi petai matirauzi. Ukokudzwa matirauzi kunosvika kunongobvisai boots. Bvisai mawachi. Handida anopinda newallet muno. So kusara kunzi kuyadhuku. N'anga isina kuenda kuchikoro inorova bute. Yabvisisa munhu ane madigiri wena. Masvika mupinda. Ana chaanokupai. But Satani anoda kukuninipisa. Because unogara kunze naMwari. Hallelujah, hallelujah. Men lost eternal life. Men lost direction. Men lost love. Muiden, munhu akarasikirwa nezvakawanda. But ndinoda vhesi Galatians chapter 4. Praise God. Muiden munhu wakundika. He is failed. He has totally failed. But Jehovah ndokuona kuti no, handingarambe munhu ari kunze. Ndinoda munhu kupfuura zvinhu zvese. Munhu anondikoshera. Ndakatora nguva neupenyu hwemunhu. Ende mwoyo wangu haubve kune munhu. Pane munhu Jehovha ndo paari. Anoramba akakusona chete Jehovha. Kusvikira wapinda muguva. Jehovha ane rudo runoshamisa vadikani. Ndosaka akati paKristu Jesu kuti ani nani anotenda kwaari arege kufa. Hazvina muso kuti uri kupi, but ukatenda Jesu in whatever circumstance and situation you find yourself in, Mwari vanokuita restore. Ndambotaura zvangu kuti wakaita hakuva na6 asina baba, but Mwari zvakanakira Mwari anogona kukupa futi murume. Iwe wakambonyangadza hako kudaro. But hazvina kuchenjera kufamba uchinyangadza. Zvakangonaka kugara wakangogara womushi. But kana wachema kuna Mwari, He restores the joy of your salvation. Anokudzorera ufunga anova, anoumbiridza pakare. Kuita unge panga pasina chakamboitika. Kuita unge usina kana chawakambotadza. Mavanga anopukuta. Maronda anopukuta. Jehovha okunatsa. Galatians chapter 4 inzwa. Verse 4. Ngati vhiripa verse 4. Zvino nguva yakati yazara kwazvo. Teerera munzwe. Zvino nguva yakati yazara kwazvo. Munhu ari kunze uko. Munhu achibayiwa nemafeso. Munhu achitambura neupenyu. Munhu achiomerwa. Nguva yawanda Jehovha ndokubva aita sei?
Mwari akatuma mwanakomana wake. Uchirira Jesu, uchirira Jesu. Mwari ndokuchituma mwanakomana wake Jesu. Kuti enda paya pakavharwa payapa. Ubvise mtumwa. Ndiri kuda kuti vanhu vapinde back into Eden. Ane rudo, ane tsitsi. Anokubvisira zvayo mabheriasi ese anobvisa kuti udzokere pari. Oh my God. Hazvina musa kuti wakatadza nematadziro api. Dzoka upinde panzvimbo ina Mwari. Hazvina musa kuti zvinhu zvakaitika kana makaitei zvinozivikanwa kana zvisingazivikanwe. Jehovha wakatuma Jesu. Wakatuma Jesu specifically for you. Muzainini Jesu njewo ndinovada. Ndinovada nokuti hakuna any one of you mumwe wenyu aigona kundiitira zvandakaitirwa naJesu. Nokuti songo tinonyangadza taive vatadzi chaivo vatadzi vevatadzi. Nazvino tinotadza. But Mwari ane rudo runoshamisa. Kundipa Kristu Jesu. Akati enda unotora vanhu vangu vadzokere muEden. Ndinovada mune mvura inoerera. Ndinovada mune maropafadzo akanaka. Ndinovada kuti vave neutano hwavo. Ndiverengere mama. Wakaberekwa nomukadzi. Jesu akaberekwa nomukadzi. Wakaberekwa pasi pomurayiro. Achiberekwa pasi pemurayiro. Kuti adzikinure vari pasi pomurayiro. He's redeeming izvira kuti kudzikinurwa. Zvareva kuti munhu akatsikirirwa. Munhu akatsimbirirwa. Rimwe gore imwe hanzvadzi yangu maishisa. Ngoro yababa mudiki vangu yaipfuura pamba pedu yakazara manyowa. Meno zvakangoitikwa mombe itu kasisa kangu kachiri kadiki. Ana. Ndobva kamhanya kachida kukurosa. Ndobva kawira mungoro. Ndobva katsikwa nengoro yakazara manyowa. Mombe dziva dzapfuura. Mamudiki vangu ndongopfuura achienda chave chidhakwawo. Baba vangu namai vangu ndokumhanya kumwana wavo. Kusunza kamwana kangu kuti rapata. Tikati uku ndokunonzi kufako. Ndiye kamwana kekutanga kufamba medaka. Ini nanchiri mufana ipapo njeni mudiki. Yone vatorana. Vana mai vaenda mukitchen. Vavhara door. Mwari baba. Mwari baba. Mwari baba. Afe mwana uyu. Ndini vakandipa. Amaidza ndimi dzega dzega ndakamira ndikati inobuda here. Mwana atsikwa nechiko chikari chemanyowa. Imi maakuti Mwari vakura vaka. Takamira hedu panze nomuning'ina wangu. Time tinzwe vakutochema ana uyu anga atsikwa nengoro. Vakutochema wina. Mai vavhura door. Vakutotora pepe. Uyakuna maki yakuno. Ndamhanya. Tora mvura kumugodhi uko. Ndanochera mvura mumugodhi. I'm curious kuti ndizive zvii zvaitika kuna Ana. Manya nemvura yangu. Sidira mbavhu. Ndadira mbavhu. Ana atorwa. Ndobva agatswa mbavhu ndagara pabhenji remukitchen iri. Unoda kunyatsoona kuti Ana masvinura. Akanga atsikirirwa nengoro. But nemunamato amuka wena. Mupenyu so Ana ndiri kutaura. My sister ndiri kutaura. Ariko kumushawo. Chipenyu. Chipenyu. Achimborwara futi. Unochicha kuti nai wedu wena. Baba mzirikazi vatetaura nzuro. Kune vamwe vanhu unoshaya kuti nai wedu we. Kwaitwa sei kwewa. Vakatsikwa nengoro vapenyu vasina kutsikwa vafa. Jehovha anodzikinura. Ndobva ndira kutaura. Hazvina mhosva kuti muri musituation yakaita sei baba. Jehovha anodzikinura. It may be a company. It may be mumba. It may be vana. Jehovha anodzikinura. Mwana apinda mumutoriro. Jehovha anodzikinura. Kukavandudza soka mwana. Kuti munyatsoona kuti akamwana kangu akavakomana kanga katsisaitevera. Kanga kaakutera mutoriro. But look at him now. He's strong in the Lord. Kutozomira kakupupura kuti vadikane nanga ndaenda ine. Chikonzero Jehovha anodzikinura. Anodzikinura Mwari kana mapinda muEden. Ndokubva vaita sei mama? Continue. Kuti tipiwe umwana hwedu. Tipiwe umwana hwedu. Takudzorerwa panzvimbo yedu.
zvino zvamuri vanakomana Aha. Mwari wakatuma mweya womwanakomana wake mumwoyo menyu. Inzwaiwe. Mwari hamana kungotisiya takadaro. Tadzikinurwa. Ndokutora mweya wemwanakomana wake. Ndokuisa, oh my God, matiri. Saka hatisirisu tinorarama. Ndi Jesu anorarama mandiri. Pandinoomerwa, Jesu mandiri ngaamuke. Pandinoshaiwa nzere, Jesu ndipe njere. Pandinoshaiwa zvinhu zvaoma, Jesu pindirai. Iwe kana Jesu apinda muupenyu hwako, you are never going to be the same. Chikonzero ndecheko upenyu hwako hwakaoma. Ndi Jesu wakatambira here chokwadi kana kuti ichechi. Because kana watambira Jesu wezokwadi, hazvina musoni zvaunoitwa nevanhu, hazvina musoni zvinotaurwa nevanhu, hazvina musoni zvinoitika muupenyu, unoramba uchiti Jesu ndishe. NaJesu ndinosvika kure. NaJesu ndinovimba. Hallelujah. NaJesu ndinovimba. Marriage yanga yakufa, but Jesu ari mauri ukamudaidza aneirinyowa. Itsika yake kudzikinurwa vakatsikirirwa. Itsika yake Mwari. Baba, amai, musavhunduke, musapanike. Hatina kutevera Mwari wengano dzevanhu. Takatevera Mwari wezokwadi. Hatisi kutevera baba naamai chiyangwayo. Mutungamiri chetu wataiswa watainga ndi Jesu. Ndiye muridzi wenyu. Ndiye ane chokuita nemi. Ari kuziva pamunonosvika ndi Jesu. Tine mweya waMwari matiri. Mweya waMwari ndiwo unondidzikamisa. Mashoko anotaurwa iwe kachowa. Vanhu vanotaura. Kana vanhu vakakutaura baba manhire, chechi munogona kuichinja. Makatarisa so makatemba muzirikazi. Unaisiya chechi uchiida. But because of Christ in you, Christ in you, unonzwa kuti aiwa handina kuinga vanhu, ndakainga Jesu. Zvina mosoni zvingataurwe, Mwari ndibatsirei. Mwari ndibatsirei. I may take the back seat, I don't mind. Mwari ndibatsirei. Nobody can greet me and rowe nehana kuti handina kukwaziswa ini. Aiwa handina kuinga kuzokwaziswa kuchechi. Ndakainga Jesu Kristu. Kana ndikatadza kudaidzwa kunzi vadina hande kumba, I don't mind. I don't mind. Ndakainga Jesu. Chechi vanhu ndozvavakaita. Onza Satan haasi mumumu wechisatani chine miswe nenyanga. He's a spirit. He moves and he employs you to find a body. Ndosaka mchiona vanhu kana vachitamba zviyezvi. Unoza kana ukamboenda kune vanotamba. Kana vachitamba vanotamba vakatarisa body. Kudaro chiri konzeresa kutarisa body haasiriye. Mweya wechina. Uri kumuti I didn't know kuti ndino mutumbi wakatodaiwo naye vedu. Uri kumboona zvaari kuita magaro acho. Mweya wechina unotokanuka. Kuti what a body, what a nice body. Usinyatso mweya wechina uri kutoti vedu did I know kuti ndine mwiri wakadaka. Nokuti iwe hauna mwiri ka. Read for me, mama. Unodana uchiti Abba Baba. Saka iwe hauchiri muranda. Terera. Ndakutopedza. Asi mwanakomana. Kana wava mwanakomana wava mudyi wenhaka yaMwari muna Kristu. Hallelujah. Atichisiri vai varanda. I'm no longer a slave to sin, but I'm now a child of God. Handisiri murandei. Kana dai mukandiona ndine mabhurukwa akaboka handisi muranda. Usandidherere. Kana dai ukandiona ndine bhutsu 1 usandidherere. Handisi muranda. Ndiri mwana mudyi wenhaka. Ephesians 1 chapter 1 verse 5 inoti kuti ndamudyi wenhaka. Nhaka yatiri kunzi tavadyi venhaka ndo izvi zvese zviri muno muEden zvatakagadzirirwa izvi.
but takatadza kuzvidya nechikonzero chechivi. pavhesi ya5 akatitemera kare akatitemera kare kuti najesu kristu tiitwe vanakomana vake, kuti najesu kristu tiitwe chii, sezvaakafadzwa pakuda kwake. inzwa, hazvina kufadza chechi, zvakafadza iye pakuita sei, pakuda kwake. It was his perfect will for you. Perfect will yaMwari ndeyekuti mudzikinurwe, murwirwe. Dai zvaibva matiri isu vanhu taimbotanga tarangana todaidzana, uyai kuno adika matitodii kune vava vanenge vane mazuva achitinetsa. Vamwe vati chimbovasiyai vakure, vamwe vati ai ndofunga nguva yavo yakwana. Tiri kutaura tiri vanhu, but Jehovha anoti aiwa ndinini vanhu, ini ndinoda kuti mudzikinurwe, hamuchisiri varanda. Dzikinurwa nezita raJesu Kristu, sunungurwa nezita raJesu Kristu. Ndaiseka musi uno ina mai mapuranga pane imwe hama yedu yakauya kumba kwedu, ndiri kutengesa maherbs. Takafa nekuseka, kati maherbs erudziko, ndobva vataura takaoma, takakambaira hedu nekuseka. Ndikati vakomana nyika ino yaparara, akuchisina kwazvisiri. Zvikanzi aya maherbs ndemudzi, aya ndemashizha, aya ndemakwati, munongoti pa $5. Ndikati aketawe, iti uda kuita mari iwe. Ndoita mari nesu. Aiwa handichisiri muranda wezvinhu. Mwana wa Mwari. Mwana wa Mwari. Usika nosiri usingaziye. Nenda pa verse ya 9 munhu wa Mwari. Verse 9 and 10. Akatizivisa zvakavanzika nokuda kwake. Teerera, akatizivisa zvakaita sei? Mune zvenyu zvakavanzika kai? Zvatisingazive isu. Hakuna munhu asina chakavanzika. Unonyepa iwe. But ichocho Mwari anoita sei? Anochiziva. He's so caring with the little thing chaunofunga kuti ichi chingaendei kuna Mwari ichi. He's so caring. Sezvaakafadzwa pakufunga kwake maari, kuti afambise kuzara kwenguva, afambise kuzara kwenguva, aunganidze muna Kristu zvose zvakanga zviri kudenga, haleluya, nezviri pasi. Hey, aunganidze zvose zvanga zviri kudenga nezviri pasi. Achiunganidzirani? Iwe nemi. Zvese ndezvangu. Ndosaka tichimba isu tichiti Ishe waburuka kudenga waka zuva munukuva akave iramambare pamuchi kuburuka kudenga akaburuka akagukuchira. Hana kungoburuka akadaro aiwa. Baba wangu na mengo achiro penyu. Andaimboenda kumusha ndisina kugukuchira. Namdaro wangu na bayo. Inini baba wangu na mengo, they are all gone. Bandai ndansa ndane mota. Ndaikwira bhazi yani Zimbabwe. Pambara. Nema cardbox angu maviri matatu. Ndakazadza tushuga tumafuta tuiko tumwe twavasati vaziva kuti tunonzi pfafa muhapkomo. Ndakatakura baba wangu na mai angu. Svika kuno muri ndangoburuka pabhazi, bhazi raipfuura nepedyo pamba pedu totoridza kapero nkende bhazi rinomira wena. Vaingoziva kuti kana ramira ipapo ndimaki. Toburisa makadbox angu, mai pangu baba vanenge vari pasi pomumvuri womuti utiona. Utodatsa Keti, my sister, tora bhara. Ndiani kwa baba? Anenge maki uyu. Keti ummenye tora bhara.
oramba akamira because bhazi rinenge rakandivharira aka bhazi panoti ubva ndoona indiripo ndoridza muridzi kari ndakagukuchira zvokumba kwababa vangu naamai yangu. Nazvino tiri kugukuchira tichienda gokwe kuna adzimai kumba kwababa naamai baba vangu naamai vachiri vapenyu. Tinogukuchira zaza chitirera so tonokuturawo kuna baba vangu naamai yangu. Jesu ndo zvaakaidzi kutaura nezvangu hazvina basa izvi. But Jesu akaburuka kudenga akagukuchira. Chii chamuri kuda ini? Muna Jesu chirimo. Waninzwa here? Muna Jesu akaremerwa so because of you. Anoda kungokutambidzai, but chiri kuitika ndichokuti muri kuramba muchitambira kure. Uyai muipinde muEdenum. Pindai muEdenum. Go into the presence of God. Famba mupinde munhaka yenyu. Jesu anokupai. Muchibva pano uchidzokera kumba, enda wakagukuchira zvawapiwa nedenga. Iti denga razaruka nhasi. Mwari wandiitira zvinoshamisa nhasi. Mhuri yangu is never going to be the same. Upenyu wangu is never going to be the same. Things are going to change for me. Your things are going to change, my brother. Things are going to change, sister. Na Jesu zvinoita. Can you stand? Praise the name of Jesus. In the fullness of time, mukuzara kwenguva utano hwako hunotsoka. Mukuzara kwenguva zvaunoda zvinowanikwa. Mukuzara kwanza ndakati kuna Dr. Hove tiri kumuchato ndikati naye Dr. Hove pamakauya pano maive nechii zvikanzi mufundisi ndaive netumombe twandakatora kumuberengwa kumusha kwababa wangu. Tumombe tinofunga 315 ndidza vakauya nadzo papurazi pano. Panga pasina chinhu. That land is useless. Pavakaripiwa ka hanzi rakaripiwa richinzi harina nebasa nese. Parimike because dhamu riripo rakazara mvuu. Mune 37 hanzi mune 37 mvuu. Saka mvuu inodya manje zvirimwa. Saka vanhu havarimi ikoko vanototiza. Naivo ndonyatsoona kuti panapa rimike. Chandichaita panapa Jehovha mombe dzese dzinopfuura nomumumu ngadzikomborerwe. Zvinane mombe dzinopfuura 1,000 chakuti. Takaratidzwa danga remhuru iwe. Tumhuru same age boys. Same age boys. Dzese zera rimwe chete. Ana mai acho vakakandwa uko. Ukazviteritsa zvimombe zvoita dzokufamba uyu. Kuti ini esvo. Sanzi ndimwari uyu. Denga rakagukuchira rikamupa mhinduro yezvavaitsvaka. Tuvana tudiki tunorova matrakta ipapo, small young boys. Andi tunonyatsoziva kuti trakta yakuda maintenance. A small young boy. Mwari akangomuropafadza nezvinhu zvinoita. Ndikureva kuti ndingotaura hangu as an example. Kana hwenyu upenyu vadikani hunoshanduka. Zvamungamufunga kuti hazviitike zvinoitika. Hazvina muzwa kuti uri kubva from which direction? Na Jehovah zvinoitika. I want you this afternoon kuti ungoti handizive chiri. Visit your mind. Chamuri kushuwa kuti dai Mwari vapindira pane chichiitika. It's going to happen. But masikati anodaidzira kwaari. But meo paakadaidzira kuti mwanakomana waDhavhidhi nditsikureongoni. Mwanakomana waDhavhidhi. Jesu aitopfuura zvake. Ndokubva aita kunge asiri kuzinzwa. Vanhu vakatomuti aiwe but meo shut up. Unyauzireko mambo. Jesu ndokubva amira zvikanzi musadaro imi. Mudaidzei ndiani? Zvikanzi aibofu rombere kunokuya. Jesu akati marombe wayo ndandiri kuda manje. Ndowandakamirira manje. He stood and waited for him. Ndokubva vashanduka vanhu vayo. Zvikanzi hanzi mhanya. Jesu anokudana. Riri bofa mhino kuti rakaona sei roti. Bhaibheri rinoti akamhanya kuna Jesu. Sikabana Jesu unoona ndikuitire. Unoti Jesu anga asingazvizive. Ainyatsozoona kuti ibofa anoda kuona. But vaida confession yake. Speak out from your heart. Zvauri kuda taura wega. Tinonamatira hatirege kunamatira vanhu. But zvimwe ngazvibve mumwoyo mako iwe.
kana iwe ukauya une mwoyo usina kutenda kana ukabatwa musoro ka100, nothing changes until you begin to confess. Speak out what you want from God. He is able to do it, and He will do it mightily for you. Give me a song that you want, you guys. Just give us a song. Go before the Lord. Kanoda kunamata namata. Kanoda kufugama fugama. Kanoda kuya kuzonamatiro uya kuzonamatiro. But ndula kuti ni usangane na Mwari. Ndula kuti udzokere wasangana na Mwari. Let Him meet your need this afternoon. He will do it if you submit yourselves. Zininipise, zidereze. In the fullness of time, vanzi vakazopinda. Jesu Kristu avhura dhori. Vanhu tiri na nhasi tiri ngopitipidza kupinda. Tiri kurwisana kupinda muna Kristu. And asati ati the boat is full. No, no dengara marari. Akangomira kuti whosoever calleth unto me, I will hear. Ngatidaidzire kuna Mwari through a song, then go before the Lord in prayer. God help us. Zamira Visit this church again, oh my God. In the name of Jesus. But chaka chiso cha Mwari
gogodza denga masikati ano, gogodza denga rikunzwe. Jesu Kristu akaburuka kubva kudenga, akauya akagukuchira, akauya akatakura mhinduro yako. Anazo zvaanoda kukuitira, anazo zvaanoda kukupa, anazo zvaanoda kukudzorera zvakabiwa neSatani, zvawakatorerwa newakaipa. Jesu Kristu anoda kukupa utano, Jesu Kristu anoda kukudzorera mudikani. Nezita raJesu ngazviitike nhasi, ngazviitike muupenyu wako, ngazviitike kumhuri yako, ngazviitike kubasa rako, ngazviitike kukambani yako, ngazviitike kuhama dzako. Jesu ndiye mhinduro yedu. He's our answer. Mendera vakaushimia rikotoroboke usotoromonda muriendere vake usikia narietete tsetsetera mandara vakautumia. In the name of Jesus, in the name of Jesus, tipei Baba, tipei Mwari, tipei zvatinogogodzera denga, tiri kugogodza denga nhasi. Baba, tinzwirei tsitsi, nzwirai chechi tsitsi Baba, nzwirai varume nevakadzi tsitsi. Mendera vakaushikiana muriandara baba vakauteterebe mondoroboke ushikiana rieterama karava mukuriata sindoroboke uchimiende muriandera makaushikiana riete. Nezita raJesu ngazviitwe nhasi, nezita raJesu ngazviitwe nhasi, nezita raJesu ngazviitike Baba, ngazviitike Mweya Mutsvene. Pindirai Baba, just take over now, take over now, take over Lord, take over Lord, in the name of Jesus. We love you Lord, we love you Jesus. Baba, mutisiye tiri toga, mutisiye tiri nherera, tanga takatsikirirwa Baba, asi nyasha dzenyu dzakatitsikinura. Makatsikinura kereke varume nevakadzi, makatsikinura mhuri dzedu Baba, makatsikinura upenyu hwedu. Vamwe takanga tisisina taro yeramangwana, asi titsikinura, makatitsikinura, makatirwira, makatirwira. Nezita raJesu tinogamuchira. Meriandara vakaushikia kuriendereveke usu kodoroboke usu murienera makausumia riatataroboke ushimiana ria. Chii chiri kukutambudza? Chii chiri kukumanikidza? Haudi here mhinduro zuva ranhasi mudikani? If there is something that is worrying you, if there is something chauri kufunga kuti ndinoda betsero, ndave kuda kubatsirwawo ne-third person or second person, just walk forward. Famba hako, famba tinamatetese, famba tinamatetese. You may be sick. Pane urwere humwe unoda kubatsirwa nekunamatirwa. Oramandara vakaushimia. Your life will never be the same again. Nokuti Mwari watiri kuparidza ndakamona achishanda, ndakamona achiita zvinoshamisa. Konara makausukuyata. Teterebebeke ushimia. Riandoroboke leaders, pastors and leaders, elders and deacons, please just come forward and begin to pray for these who are coming. Nezita raJesu ndibula leaders also, all leaders, pastors and deacons, please come forward. Come and pray for this. Kereke ngatiimbei hama dzedu dzikinurwe, dzirwirwe naMwari masikati ano. Praise and worship, just go ahead, sing as the Lord leads you. Mzita raJesu, mzita raJesu, mzita raJesu, mzita raJesu. Randa la baba bakaushimia. Kanatona mata nina mato yeru isike tumirai weya mutene moto kanatona mata nina mato yeru isike Oh,
Zvichida uripo hausati watendeuka, unoda kutendeuka, unoda kugamuchira Jesu somuponesi wako. Kana uripo wakadaro, just raise up your hand, let me see. Aripo here anoda kugamuchira Jesu somuponesi wake. Wanga usinganamati but waakuda kunamata, waakuda kunamata pamwe chete nesu panzvimbo ino. Kana uripo ingotsumisa ruoko rwako ndikuone, ndinamate newe. Aripo here wamuri kuona? Thank you brother. Famba, all right. Kana aripo mubatsire afambe auye kuno, vatsumisa maoko avo vabatsire vafambe vagamuchire Jesu. Ngavauye kuno, ngavauye kuno. Tinotenda nemi maita sarudzo yakanaka. Mwari ngaakubatsire akuropafadzei muzita raJesu Kristu. Tinotenda nemi mama, tinotenda thank you for coming to assist here. Aripo here mumwe kana pasina, I want your leaders just pray for them, commit them to the Lord. Just sing a song. Thank you. Tinotenda nemi mauya maita zvakanaka. Mwari akuropafadze vakukomborerei. If you are above 12 years of age, directly them to the desk, vanyorwe mazita avo. Mwari vakuchengetei vakuitire. Kereke ngatifarei nemweya iyi yasvipa kunashe. Tinotenda Ishe, tinotenda Mwari. Mwari vakuropafadzei, Mwari vakukomborerei. Ndisati ndadzorera nguva kuna Vice Chairman. Baba Manire, can you come up? Ndinamati Baba mazita, ndinotenda nekereke yenyu iropafadzwe nemi, ikomborerwe nemi, ndoti nyasha dzaisho Jesu Kristu, rudo rwaMwari Baba nokuwadzana kwamweya Mutsvene zvive nesu kubva zvino nokusingapere. Amen.